similarity ndio inoita kuti mabhotsi kazhinji madzimai anodyiwa nemunhu waajairana naye. Mukadzi wemunhu kazhinji anodyiwa nemunhu waajairana naye. Saka ndibhururu wako, saka unofanira kumeka sure kuti bhururu wako haatambi stereki nemukadzi wako. Ene bhururu wako haafana kuyaita nhamba yamadhamu. Ukati aona ukasa kuidismisa ndo utanga ufunga kuti pamwe iwo. Bhururu wangu afana kuita nhamba yamadhamu. Unofana aiwa kandaite yako. Tozvifunga mukadzi waBlades alisati tombomona ntomumuziya kana face yake but mfana wangu zvokudaro. Ndizvo shamwariwo. Kwero unosvika munhu ato unosvika munhu let's close that door. Sefunga wendi just a general question. Do you mind mukadzi wako kamoswa nemahagi kubasa kwa wachihagwa? Zvamunoita imi kubasa kwenyu. Mamoesera munoita imi. Hayi kwangu azvibudi mna. Aiwa bodo. Audi mukadzi wako kamoswa nemahagi. But kubasa kwenyu munomoreswa sei? No, ini kwangu mdaraka. Ini handshake ndokupa mdara. But mukahagwa nema colleagues opposite sex. No, number one, my boundaries, and second two, it's a functional relationship. Kuti tajera nosvika palevel ripi. You don't mind hugs if it's you? I mean, no, you know what? I also have my boundaries. It depends with who I'm dealing with. Okay. Do I know you? Do we have a close relationship? And so forth. But